Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Maswera sei ndauya ndine nyaya imwe iri kunetsa panapa. Mutemo iraramba ichibayirirwa paZimbabwe. Ndauya neIU yavari kutaura yaranzi the Zimbabwe's new cyber crimes offenses and penalties. This is bad news to all the content creators in Zimbabwe. Akomana makutongofana kufambirana nemafambirana ZBC. That is the reason why vanakaona chinyanya mubvunzo kuti why musingaende kuno broadcaster zvinhu zvenyu muri kuZimbabwe. I think by now nemakuziva ma-answers, because the reason iripo ndeyekuti vari kutraya kuda kumisa zvese zviri kuitika especially on social media kuti news dzavo vajairo dzavo ivo dzekuti vanotanga vapepeta mapepetero avo vobudisa ivo nemabudisi nemaitiriro avanoita kana kuti propaganda dzavo vakataura kuti this situation hatisido kuti ibude yobva yatogara yakadaro zvekuzonzi chichi zvekuti unongoti nhasi ningi ndatomuona nebhebhi pakati ongojuma otobroadcasta kana kuti ningi ari kudayana ningi otobroadcasta. Zvese izvozvo zviri kurambwa ende zviri kutoonesana mitemo yakawandisa iri kutaurwa panapa. Right, yekutanga iripo ndeinyu vanhu vanenge vachidana nezvemujolo or whatever, inonzi unauthorized access. Ndo yekuti unenge watora foni yemunhu kana computer or anything wobva wapinda imomo zvisina permission yemuridzi. Kungopinda chete zvekuzoita imomo hazvina basa kuti ungochizoita chi ukangobhadharwa like I think inosanganisira pane vanhu vaya vanoheka mafoni evanhu kuti voheka foni yemunhu upinda imomo. Iyo penalty yenyu inonzi munofanira kusangana kana up to 5 years. Penalty yacho inorova up to 5 years. Tobva tauya padata interference iyi and modifying, deleting, damaging or obstructing digital penalty up to 5 years zvekare. Tobva taenda pa critical info disclose ndo paakutangira vakomana vema content creation ava ukuti unongorona imwe information yekuti ma1 chaiwo chaiwoka etsedha kuona kuti asangana kana kuti ngatiti osangana namunangagwa achita zvinhu zvaari kuita kana zvinhu zvausina kana kufarira kana kuti kunoona kuti ari kutodai so chakadai wobva wati disclose faster zvezvo tinongoita kuti muri yeZimbabwe ndingazodai izvo zvezviya. So zvine yazvo iri panapa iri kuiswa iyi pa critical info disclosure, communicating critical information to unauthorized persons, penalty up to 15 years imprisonment. 15 makarenda pakashata. Possession of critical info possessing unauthorized critical data, penalty up to 15 zvekare. Private recordings S10 per section 10, okay? Iri kuti recording private conversation without consent, penalty up to 2 years imprisonment. Right, yekuzonzi kurekoda ma conversation yagara inoitika yekuti munhu anototi chibaba mira ndiri kunopinda mu meeting izvo so ndichange ndina nani ndichazokusendera zvitachi chirekoda imomo iwo uchabudisa nyaya yacho nayi rekoda ikoko akawanda munenge muchiiswa pakanaka. Aina anosi kuchikidzira ndikutaura zvinhu zvekuti zviripo kuZimbabwe iko zvinezvi because most of the people vanga utaura kuti iwo why mazuva ano kutanga wakusefa news dzacho why mazuva ano wakudai it's very important kuti gare tazivisana zvinhu zvacho zviripo so that munozoziva kuti akomana vebasa vemedia havasi kuti kwari kudzora nzvimbo kana kuita sei kunenge kuda kutry kubalansa zvimwe zvinhu zvinobalansika. Ndakambona umwe wanga wakuitawo vakavhara kumeso chichichi of which that was the waste of time because vanongonongouya vakangokunyukura wakavhara kumeso kudaro. It doesn't make sense. Vanenge vachitoziva kuti ninga anowanika pakadai so then topatava pa misleading info misleading info ndo ma1 manje but hainayo inonzi chi hainayo kukura zvikudaro. Publishing or sharing false or misleading information, penalty up to 2 years imprisonment. Dai ndo imwe yekuti kuna vanhu vakanyanya target kwa pane iyi ende ndo pachabatwa vanhu vese vema-YouTube vemachichi because chinoitika vari kuti misleading. Kune imwe nyaya dzekuti information inobuda mumameeting machinji wobva wanzi you are misleading people man, zvisiri zviri kutaura kunyeba why ongoshinyeba chero nyaya yechokwadi cheche unongonza anozoti unongonza ngochinyeba nyaya yacho iwe watotaura nyaya yechokwadi wobva wanzi hayi wakunyeba itori nepenalty yayo yakaimirira iyo ye2 years. For example ngatiti chiko alright unoona yakada kufanana neiyi yandichada kuzoningirira iri pa-cyberbullying nepa inciting division. Inciting division tichazonyatsoiongorora ndechi but yakada ngofanana yekuti iri pa-misleading kuti unouya munhu panapa womuhosta nditi wobva watanga kumurekoda muchiita conversation achitaura iwewe waibuditsa iwo iye ari kutotaura ari kumwachuka ari but iwewe waibuditsa iwo
unenge une bande rako hombe rakakurisa, anenge atori ma1 kuside kwako, iwewe wacho waibuditsa iwewe. Ndounenge une nyaya hombe ipapapa yekuti vanogona kuuya vakanodhila newo zvakanyanya zviri serious, but ayo haina nekanyanya kukura ine 2 years. Kozeta breach of confidentiality, disclosing summons or police call outs, penalty up to 5 years imprisonment. Hai yagara inga iriko izvayo, but inyaya yekungoti apa inenge yangotightenwa chete. Tobva tauya pacyberbullying section 22, humiliating, rude or indecent online conduct, penalty up to 2 years imprisonment. Ndo pa timu rangu raya rinotuka vanhu zvakanyanya. Imi munongojara kungotuka, I think iyo munofanira kuiongorora. Vanojara kungotuka vanhu veve. Chero mucomment section, yes, unokwanisa kutongangurwa uri mucomment section. Musafungudza kuti hazvikwanisike. Vanhu vanazvo as long as uri munyika mavo muZimbabwe. Mutemo yekuZimbabwe, for your own info. That is the reason why isusu edu takazongo decide kuti kana zviri nyaya dzekuregister zvivhitivhiti zvikazvo, it's better to operate in South Africa, tichioperata tichidhila nemutemo yeikoko isina kunyanya kuoma yekuti tiri tichitedzera mutemo yenyika yekuti unenge uchigara. Iyi takanoti hai ine yakati omenda, ndosoka vaiti vamwe vati asingade ngabude muZimbabwe. Saka ndisozvo maitikira azvo. Tozoya pa inciting division section 24, inciting ethnic division or domestic terrorism, penalty life imprisonment. Zviya zvakamboitwa nageza zviya kana muchikurangarira kuti action matoiona pabanzi kwakadai so kwaputika kwanzi kwabvira mota kwaita sei. Imimo futi kune vamwe vanozouya munotanga kupesvedzera, wazviona zvaitika, yes aya azodai so adisise mota, tichidzoka ipapo toda kuenda like muona papa yataronzi toda kuti kabuda tobva taenda pane hanzichi ninganogara pakati uchiita se uchikudza vanhu uchidai so on social media. Zvese zvandiri kutaura zvikazvi macyber crimes ese nemapenalties acho zvese, like ukatoona iwo uchifamba mugiya raifamba mudharageza rere. For your own information, I don't want to lie, ndoda kuti ndinyatsozivisana nemaZimbabwe zvakakosha izvi kuitira kuti vanhu tagozofambirana pane zvimwe zvine zvichiitika mune muchimaguziya mutemo. And that is the reason kuti munhu akauya akati pakutoda hondo apa todotodera zvehondo, like pane umwe akamboita mbiri sereka tikabatanidza $20 $50 totanga kutenga pfuti tichididi. Nyaya dzakaita seidzodzo kangonzikwa dziri kuningina vanokutora vakudeedza for investigation. As long as uri munyika yavo uchioperata nemunigirikini nemutemo iri munyika mavo, anenge ari ma1. Ndosawanzopa vachida kuti avanzi asingade ngabude muZimbabwe, ndo zvimwe zvacho zvinenge zvichiitika. Saka muri Zimbabwe ndangondipfureni panapa tizivisane mutemo iyi yakakosha, especially kunemi vatereri vezvirongwa izvi, vatereri vemanhingikini. Musazonyanya kuona grafu revamwe vazhinji. Kuna vazhinji vachadzika grafu because 2026 is a different year, obvious. Kuchangosara vanhu 2 or 3 vagara vakachimaster vasingavhunduke vasingachikidzirwe nezvemutv nekuti vanenge vari vemutv, ndo vachangosara. Obviously nandiziwe kuti ndanani vachasara vari ipapo vakakwanisa kumira, but mukungoziva kuti Kuliend will never go down. Channel ndeyenyu maZimbabweans tinongochimhanya kusvika zvanhingirikina. And the other thing, kana kuti in short, alright, ngatingoti kutoti urane chinhu chako chirambe chakabudirira ichi, chingava chivhitivhiti or whatever you are trying to do. Uda kuti tiramboshita politics dzeZimbabwe, especially kune vari muZimbabwe. Vakomana gadzirirai kugara mune malawyer. Kutoenda kwaya vanobhadhara malawyer per month vaya kuti lawyer ningi, this is the right time yekuti munhu ugara una lawyer. Ukaona kuti unofarira kungotuka vanhu, make sure kuti una lawyer wako. Ukaona unofarira kungoshauda vanhu, make sure una lawyer wako, because any time unogona kungongangurwa zvausingazwisisi. And I think this is the right time. Malawyer last time ndakamboramba kuadvertise vamwe malawyer panapa for my reasons akasiyana. Munokwanisa kudzoka tochitangira patakasira totanga kuadvertiserana futi kuti zvinhu zvedu zvitange kuti sei zvirambe zvichifamba. But thank you so much for watching. Ndoda kutenda vanhu vese vanogara vakatsigira Kuliend TV kuti irambe ichienderera kumberi. Pasina iwewe hapana chinonzi Kuliend TV. Kuliend TV ndimi vanhu vacho, ndimi munotipasa manyemwe, munoita kuti zvinhu zvirambe zvichienda kumberi. So ndiri pano ndakuda kubva ndangoshandisa mukana zvangu ndobva ndaenda wekuzivisa maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa nevari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti batai kambani inonzi Education Research ikuregisterei makambani vokuvhurira zvekare maFNB business account. But make sure kuti passport yako iyoyo iri valid. Kana tichiti valid tikutaura kuti passport yako inofanira kunge ine
entry stamp kuti zvinhu zviite zvikwanise kunge zvichiita, especially particular zveentry stamp. Kune mazimbabweans vari outside South Africa vaya vaiseda you are UK diaspora but uda kuregisterwa, uda you want to have the same ngirikini iri kuitika, ubva watoti company yangu yakatozosendwa ikasvika padeni pendandiri. So unofanira kungoita make a plan kuti passport yako inge neentry stamp kuti ukwanise kunge uchibatsirwa kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account needucation research, iyo inova company inotungamirirwa nana mukoma Owen. Saka tiri kuti garai mavabata for ngirikini vanoda kuitirwa zvinhu izvozvo zvakakosha zvinoitwa nana mukoma Owen. Garai mavabata, namba dzavo ndidzo dziri kushowa pascreen apo, mugare maita madziona, but just in case ndakatozorealize kuti kune vamwe vanhu vekuti havakwanise kuona kana kuti kuningira but vanenge vachiningira, ndegedza ndidedzere nhamba dzinoti idzo +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza +27 73 302 1868 ndidzo namba dzinobatika company yeeducation research, iyo inova company inotungamirirwa nana mukoma Owen veeducation research. Garai mavabata kubatsirei.